chema hapo malaika wamwe musandifure muponesi inzwa chema hapo malaika wamwe musandifure dipenyiwa wenyumutsa ndinokumbira ndiri kumupfukamira nekudawira muponesi inzwa ndochema hapo malaika wamwe musandifure ndinomusimbira Jesu ndinokuchaka rapanyiwa moyo wangu kundiponesa muponesi inzwa ndochema hapo malaika wamwe musandifure mulitsime langu tenzi zvene upenyu hakuchina mubatsiri asi ni Jesu chema muponesi inzwa ndochema hapo malaika wamwe musandifure muponesi inzwa ndochema hapo malaika wamwe musandifure hapo malaika wamwe musandifure hapo malaika wamwe musandifure Sone muchinjiko panetsime kwaro mvura yekurapa iyo yava kuna Jesu Petro nemchinjiko wenyu ndi
moyo wangu wese petone muchinjiko ndomuona Jesu ndibatsire kufamba mumavute awo Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora moyo wangu wese Petro nemuchinjiko ndorinda ndoimba dakarandizosvika iyo kwerwizi Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese Petro nemchinjiko wenyu ndipo panozorora iwo moyo wangu wese ndipo panozorora iwo moyo wangu wese ndipo panozorora iwo moyo wangu wese. Tomuchingamidzai mese mukati mezuva ranhasi pachirongwa pamhandire patinogara pasi tichitsenga kubva mukati meshoko raMwari. Zita rekuti pamhandire vamwe vari kutibvunza kuti mati kudini mhandire maputi anoda kutsengwa zvishoma nezvishoma. Ukaona zvinoita sekunge hapana chaungawani asi ukatora nguva yako kutsenga zvakanaka unonakirwa fani. Toda kutenda chose saka tine approach yekuti tigare pasi zvishoma nezvishoma tidzidze kubva mukati meshoko raMwari tisingamhanyi pasina kushatirisana. Abvunzwa mubvunzo asingashatirwe, ari kubvunzawo asaite nehasha. Pakupedzisira toti zviro kwazvo Mwari wataura, totenda, toita zvinenge zvataurwa naMwari. Tisati tapinda mukati menyaya yedu mukati mezuva ranhasi, regerai tiitiko musangane nevadare vauya pamhandire mukati mezuva ranhasi. Totangira panapa. Tinokukwazisai hama vateereri vatariri. Ini ndinonzi Mufudzi Gabriel Warari. Change ndiri mukati medare. Tinokuchingamidzai mukuteerera nemukutarisa chirongwa ichi kusvikira chichipera. May God bless you. Amen. Tinotenda chose. Yes, next. Kwazivai vatariri nevateereri, tinokwasai pachirongwa pamhandire. Zita rangu ndinonzi Trust Mukwada, ndiri mushumiri musangano reSeventh Adventist. Tinotenda chose. Yes, next. Mufaro wangu zvakare kusangana nemi pachirongwa chenyu chepamhandire. Zita rangu ndinoitwa Obert Mudzengi, ndiri mufundisi musangano remaSeventh Day Adventists. Tinotenda. Thank you so much. Maita Pastor Mudzengi. Yes. Mufaro wangu kusangana nemi, zita rangu ndinonzi Tafadzwa Choto, ndiri nhengo yesangano reSeventh Day Adventist. Thank you. Maita henyu. Inini ndini wenyu wemazuva ese Pastor Francis Mbira pachirongwa pamhandire. Mukati mezuva ranhasi, let's start with a recap yezvatakadzidza last time. Last time takadzidza nezvechimiro chevakafa, kuti chii chinoitika kana munhu achinge afa. Asi ndanchikumbira kutiko Pastor Mudzengi imbotibatsirai kunyaso kuti pachikepisi chesvondo rakapera kana kuti cheepisode yatakabva mukutaura nezvayo yechimiro chevakafa. Tinotenda. Chatakadzidza kubva mubhaibheri. In short,
chimiro chevakafa chinosamarizwa kuna Muparidzi chapter 9 pavhesi ya5 inoisa pachena kuti vapenyu vanoziva kuti vachafa asi vakafa havana chavanoziva. Saka kana munhu achinge afa hachazivi anything, atofa kuti fi. Takadzidza zvakare tikaona kuna Genesis pachapter 2 pavhesi ya7 kuti munhu akasikwa naMwari vakaumba guruva revhu kubva vafemera mariri mweya woupenyu kana kuti the breath of life. Munhu akava chisikwa chipenyu and man became a living soul. Saka tiri kuona kuti munhu constitution yake zvinhu zviviri, guruva revhu nemweya woupenyu. Kana zvinhu zviviri izvi zviripo tinowana munhu achirarama. Kureva kuti rufu irivhesi yeizvi. Kureva kuti the dust of the earth minus the breath of life, it's equal to a dead soul. Kana kuti ndokufa kwachona. Kana mweya uchinge wabuda kubva munyama ndo runonzi rufu. And mukaenda kuna Genesis chapter 3 pana 19 inobva yaisa pachena yoti kana munhu achinge afa guruva rinodzokera kuguruva, mweya kana kuti breath of life yodzokera kune uyo akaipa. Saka isu sevanhu kwatinobva chaiko chaiko kuguruva ende ndo kwatichadzokera. We are going to return to the dust because we come from the dust. Takaita semunhu uya anotenga ticket pamwari muno muZimbabwe rendege rekuinda kuDubai, otenga iri return ticket. Saka kana ukatenga return ticket unogumisira wava pawakatangira. Saka isu takatangira muvhu tichadzokera zvakare kuvhu. We are going to return there. Saka izvi ndo zvatingangoti isamari yezvatakadzidza. Mukaenda kuna Muparidzi 12 pavhesi ya7 inobva yati mweya unodzokera kuno uyo wakaudi akaupa. Ende hakuna chinhu chiri mumunhu chinonzi mweya kana kuti soul chinoti kana munhu afa chinoramba chichirarama kana kuti chinoenda somewhere. Hakuna zvakadero izvozvo. Kana munhu achinge atofa mweya iwoyo kana kuti that soul has died. Ezekiel 18:20 yakatibudisira pachena ikati a soul that sinneth dies. Saka mweya munhu mupenyu mubatanidzwa weguruva nemweya woupenyu ndo unonzi mweya a soul. Saka ndingangoti muchipfupi ndo zvatakabata tikadzidza. Okay. Nemamwe mazwi tiri kuti iko munhu zvanditori I am a living soul. Yes. Not that I possess a soul in me. Anditi muri kuona. I'm a living soul. Kubatanidzwa kwevhu nekufemera kwakaita Mwari mweya weupenyu pakabva pabuda a living soul. Kana zvaparadzana mweya uyo wakafemerwa mumunhu hausi munhu ba. Anditi muri kuona isimba rekuraramisa rinodzokera kunani? Kuna Mwari. Nyama toviga muvhu chasara hapasisina. Anditi ndizvo here? Thank you so much maita Pastor Mudzengi. Pastor Warari, ndiri kuona mune shungu. Pane zvamuruda kuti dedemu ipapa tichingoita recap zvatakataura in the last episode. Yapane pfungwa yakazouya yakandibata zvakasimba. Wonderful. Ipfungwa ndakambonzwa pane mumwe muimbi akaimba zverudo achiti ndinyepere kuti unondida. Ukangondinyepera ndinofara. Kuti ndinokuda iwe usingandida hako. Yes. Ndakaona sokuti pane kunyeperwa kwakati one day kunogona kunyaradza. Kokuti ko vazhinji tinogona kufarira hedu kuti no dai tichiwa kuti hama yedu yaenda kupi kudenga yaenda kuparadiso yatopa chipfuva chaAbrahama yatopromotwa nengirozi zvikatinyaradza. Asi chokwadi chandakazoona chokuti mashoko edi echokwadi chaiwo kuti vakafa havana zvavanoziva anogona kusara itafanika asinganyaradzi. Zvikuru sei tine ndangariro yekuti vapinda muvhu vaora zvadini zvapera. Asi ndakazoona tariro
mukati mebhuku raJob. Alright. Ya, Job akandibatsira pandakaverenga ndichifunga nezvazvo. Verengai. Anoti Job panapa pana Job 14. Anoti as waters fail, that's verse 11. As waters fail for the sea, and the flood decayeth and drieth up, so man lieth down and riseth not, till the heavens be no more. They shall not awake nor be raised out of their sleep. I like yokuti or raised out of their sleep. Ndakabva ndaimagina Pastor Mbira munhu akarara muna May. Kuri kuwaza, kuri kunaya, kuri kutonhora, machira ari kudziya. Alright. Wobva wamutswa by 11 p.m. kana kuti 12 midnight wobva wamutswa nemunhu. Anokumutsirei hona bete riri kufamba kumadziro iri. I mean, omana ndakanyatsorara. Saka ndiri kuona disturbance yokumutswa nokuda kwebete riri pamadziro. Okay. Yeah, or a fly on the wall. Okay. Zvokunetsa zvokumutsa izvozvizvo. Ndiri kuti inini hama dzedu dziya dzakarara dziri kunzi idzo, they will sleep and no disturbance. Yes. Listen to this verse. Inotiyo, oh, that thou wouldst hide me in the grave, that thou wouldst keep me secret until thy wrath be past, and that thou wouldst appoint me a set time and remember me. Exactly. Fungwa yandafarira ndokuti muguva tinoita sokuti hama dzedu dzakavigwa. Tototi tinoviga. Kuviga kuitira nhamo nematambudziko anogona kuuya mupfungwa nezvinoitwa vana vevanhu vari pano panyika. Ndofunga pane mumwe wedu akambotaura mukati mechirongwa chatakamboita chiya chaiti icho akadzikiswa, akapromotwa, akadhimotwa, vana vake havazvidini, havazvioni. Saka ndiri kuimagina kuti kana tikati shuwa vanhu vakafa vaenda kudenga, shuwa murume ogara kudenga ofara chaizvo achiona vanake vachishungurudzwa pano, achiona mudzimai wake imba yatengeswa, mudzimai achitengerwa pizza, ofira pizza. Kana vana vaduku vobviswa umandara nekuda kwekabhox kemachips, kwechips rimwe chete, I mean potato 1 rine bapiro, mwana obviswa obviswa umandara. Munhu ari kudenga ari kufara. Heaven is not like that. 1 John chapter 4 verse 18 inoti, for God is love. Alright. And in his love, he cannot keep vanhu kudenga vari kugunun'una nekutambudzika nekuona vana vari kutambura pasi rino. Handichazivi kuti ndichimupetruka ndiyani akaimba achitiyo, gotwe rangu randakasiya ndinorifunga ndiri kwandiri, ndiri mushishi kutaura navakuru kuti vanganditumawo ndidzoke ndimboona gotwe rangu. Hakuna zvakadaro. Mwari akakupa akavhara pfungwa dzake, haavoni gotwe, haavoni mukadzi, haavoni chinyi, akazorora ari muguva. That gives us comfort. Yokuti vakazorora. Thank you so much. I actually see something also. Good. Kuti vanofira muna Jesu, Right. vari nane kupfuura vapenyu. Alright. Nemhaka yekuti Pastor Wari vaverenga vhesi zvikanzi vakarara. Munhu kana achinge afa arara. Kana afira muna Jesu. Kana wafira muna even wese afa anenge Munhu akadii wese Akarara. akarara. Yes. Saka Yes. Thank you for that correction. vapenyu kupfuura vari nane kupfuura vapenyu pakuti haufi wakarwadziwa nezino, haufi wakanzwa musoro, haufi wakaita nzara, ende hakuchina chimwe chauchanzwa. Izwi chete ravachanzwa sekutaura kweshoko parinoti the hour is coming. Izwi rekuuya kwaIshe Jesu Kristu. Zvimwe zvose vakazorora, vakamirira, vakarindira kuuya kwaShe. Wonderful. Thank you so much. Maita henyu. Ndinoona ndakambotaura nevanhu ini handisati ndamborariswa. Zviya zvekurariswa mutheater zviya. Handisati ndambozviita ini. But ndakasangana nevanhu vakawanda vakamborariswa vachiitwa iprocedure. Handindizvere. Pano mumwe ainditaurira kuti ndakazoti bebu, hanzi the last things zvaiitika ndizvokuti ndaichinziverenga, hanzi ndakanziverenga kusvika pa10. Handisi murugoro. Hanzi ndakatomuka ndichikakaridzika kuda kusvika pa10 paya. Ndobva ndazoudzwa kunzi no, operation was successful.
and all that zvafamba mushe ende tinoda kutenda. Hanzi ndikatiko saka papera nguva yakaita sei zvikanzi about 45 minutes. But hanzi ndangoita unge ndakange ndichiverenga ndobva ndabva ndamuka. Handiti muri kuona. Time yakafamba pakati apa handina kuita seni. Handina kuiona zvichiitwa nemunhu anenge aradzikwa ine procedure. Kokuzoti aora. Afa handiti ndizvo here. Saka manakiro azvakaita ndezvekuti iko hanzi musi waunoti gwi wobva wafa, the next thing is glory. Tirite here zvekuzoti pakaita 1000 years vanhu vakatanga kufamba vari mudenga, umwe nendege yake umwe nendege yake, zvese zvikaitika, mwana wako akazoita president, pakamboitika nzara kukadini, zvese hauzvioni. It's like you have closed your eyes and the next moment you open them into glory. That's good news. That's good news. That's good news. Saka ngatifei tiri pana Mwari. Kungotsungirira kuti tife takazembera pana Mwari. Because we close our eyes in that pain. But takazembera pana Mwari. But the next time we open them. Yeah, panonzi rinda. Kureva kuti munhu wakarindira. All right. So patinomuisa muguva riya. Actually there is hope. Ari kunzi akarindira. Pane chakarindira. They are waiting for something. Andipo paperera nyaya. No, it's not the end. Yes. Death is not the end. Satan anogona kungoisa koma. But agoni kuisa full stop. Anozoisa full stop ndi Mwari. Ende anonzi Mwari vachasimuka. Kana vasimuka hakuna anogona kuvagarisa pasi. Vakatanga kutaura vanhu vose vanonyarara. And he will have the last say. And achadaidza vakafa kuti vamuke. Yes. Saka zvinoine kuti ameno pamwe ndibaba wakapwanywa musoro muaccident. Pane pamwe pandakaona tapfuura takuda kuenda neChemarusape zvichinzi mota yakadimbuka nepakati. Pakafa vanhu 6. There was no body viewing and all that. In those painful circumstances, kana tafa takazembera pana Jehovah, the next moment is glory. Saka Mwari dai anga akubatsirai akutungamirirai. Vachoto pane point yamakataura kuti iko kana iyo nyaya yekuti iko munhu akafa hana kunyasofa, ivhangeri pane zvamakataura around that. I want you to stress that point again so that we go into the issue yanasi. Takataura kuti takaenda pana Genesis chapter 3 pavhesi ya 4 ndopatinosangana neshoko rekuti kana munhu haufi zviro kwazvo. Okay. Takabva tadzidza kuti Satani akati instead of kuti ufe zviro kwazvo uchatransformiwa to a higher state, uchave saMwari, uchaacquire mamwe ma-godlike attributes awanga usina uri mupenyu panyika pano. Saka ndo root cause, ndo pakatangira kunamata vakafa, ndo pakatangira all those activities around the dead dzinotenderwa nezvitendero zvakawanda. Saka pfungwa yatakaburitsa ndeyekuti shoko raMwari rinoti kana munhu achinge afa zviro kwazvo, but hapaziripo panopera nyaya. Pane tariro yekuti Jesu achadzoka, sekuverenga kwatikaita pana John chapter 6 and verse 40, and achapa mubayiro kune avo vakafira munani? Muna Kristu. Saka chinangwa chechirongwa chinechi ndechekuti buritsira pachena mutsauko uri pane zvakataurwa naMwari nepane zvakataurwa naSatani, kuti tive netariro chaiyo, kwete kuti tifadzwe nenhema sepfungwa yaburitswa namufundisi kuti Satani anoda kucomforta vanhu nenhema. Ticomfortwe nechokwadi chaicho. Ndosaka muchiona kana uchinge wanzwisisa kuti kufa kurara, hautyi kufa. Pauro chaiye aisatya kufa. Semuenzaniso pana vaFiripi chapter 1 verse 21 anoti nekuti kwandiri kurarama ndiKristu, kufa ifuma. Saka mupfungwa dzaPauro ari kuti kufa kutozorora. Even zvakazarwa chapter 14 pavhesi ya 13 inotaura kuti vakakomborerwa avo vanofa muna Kristu kuti vazorore pakubata kwavo. Saka pfungwa iri kuedza kuburitswa naMwari ndeyekuti rufu actually kuzorora, it's rest. Rest in anticipation kuti kana nguva yakwana wozowana reward yani yako. Saka chinokosha pari zvino
ndechekuti tisave vanhu vanotya rufu asi tive vanhu vanoraramira Mwari. Exactly. Thank you so much. Maita henyu. Saka mukati mezuva ranhasi vadiwa vateereri nevatariri tiri kuda kuti iko titi saka kana takatsenga mandire ikasvika pakuti iko vakafa havana chavanoziva, but pane varekatiti iko wait a moment, just a moment. Kana muchiti vakafa havana chavanoziva, ko magoritoto zvidhoma zvinobvepi? Moto yatiri kuona kumakuva chii chinenge chichiitika? Ndonhaurwa yatinoda kuti titaure nekutsanangura mukati mezuva ranhasi, kuti vakafa havana chavanoziva zvataurwa neshoko raMwari, asi mubvunzo wokuti ko magoritoto nezvidhoma zvinobvepi, zvinotoda kuti tidzokere futi mukati meshoko raMwari tinzwisise chimiro nekubata kwengirozi. Tikanzwisisa ipapo mubvunzo uyu unoitwa unlocked zvakanaka chaizvo. Saka pamandire takati hatikasike kushatirwa, hatisumuke padare vhesi risati rataura, tinoramba tiine patience, Mwari otaura nesu zvakanaka. Saka ngatipindei mukati meshoko raMwari. Tinoda kuti tinzwisise chimiro nekubata kwengirozi. Ngirozi chimbori chinyiko? Ndiani anoda kutanga kupinda panapa? So that we define what are angels. What does the Bible say? Bible rine zvarinotaura here nezvengirozi kuti chii? Pastor Mukwada. Maybe ndisandatsanangura pfungwa yamataura. Good. Ndoda kuti dzokei pematangira mubvunzo wenyu kuti chii chinonyatsomboitika. All right. Okay. All right. Zvemagoritoto nechichi. Hondo iyi ine payakatangira kana tichiverenga mukati mebhaibheri. Okay. Ndoda kuverenga kuna Genesis chapter 3 verse 1 kusvikira paverse 4. Good. Now the serpent was more cunning than any beast of the field, which the Lord God had made. And he said to the woman, Has God indeed said, You shall not eat of every tree of the garden? And the woman said to the serpent, We may eat the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, You shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Then the serpent said to the woman, You will not surely die. Now ndoda kuti muone hurukuro iri kuitika panapa. Tibatsirei. Zviri kunzi nyoka yakauya ichitaura naEvha mugarden reiden. Yes. Zvikanzi ndizvo here kuti Mwari akati regai kudya miti yese yemunda. Zvikanzi aiwa Mwari akatiti tidye, asi watakarambidzwa muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa uri pakati pemunda. Nekuti Mwari akati kana mukaudya kana kubata munofa. Then nyoka imwe chete yakasikwa isingatauri, ndokubva yataura ichiti hamungafi zviro kwazvo. Saka ndoda kuti muone kuti pane kupikisana kwemashoko ari kutaurwa nenyoka kuti hamufi zviro kwazvo, neakanga ataurwa naMwari kuti munofa zviro kwazvo. Saka zvinoitika panyaya yewakafa zviri pahondo dzemashoko mairi aya ameno kana maona kwandiri kubva. Zvine backing yehondo yakatanga kare hondo iyi. Ende kune zviri kutaurwa naMwari, kune zviri kutaurwa nenyoka, asi mashoko aya ari kupikisana. Because kutaura kuri kuita nyoka kuti kuratidza kuti munhu akafa haanyatsi kufa zviro kwazvo. Zvichipikisana nezvataurwa naMwari kuti unofa zviro kwazvo. Saka zvese zvinozoitika panyaya yewakafa, Mwari ane zvaanotaura, nyoko ine zvairi kutaura. Zvatinofanira kunzwisana kutori kukakavadzana pamusoro pemasimba aya ari mairi. Ende ndoda kuti muone futi kuti zvatiri kucherechedza pataverenga zviri kuitika pasina munhu anga ambofa. Pamashoko aya akwakusati kwafiwa ba. Saka pakunozofiwa saidi rekunyoka iriri rine zvaroda kupuruvha kuti zveshuwa munhu haafi zviro kwazvo. Pajeka. Thank you for that point. Saka ngati kana tichipinda musangopindire nharo munharo musingazivi kuti iko zvakamira sei.
but panapa tiri kunyazobatsirwa kutiko kana taakupinda munyaya yewakafa nezvingazoitike around wakafa. Rangarirai kuti kune nharo dzakatanga kare, nharo dzaiti kusati kwatombofiwa. Mwari aiti iko kana munhu afa anofa zviro kwazvo. Tiri tesere, Satani akati kumukadzi hamufe zviro kwazvo. Zvinoda kuti munofa but mufe kunyasotifi. Munogona kufa but munogona kusara muchichengeta mhuri futi mafa. Handiti muri kuona, because hamunyasofi zviro kwazvo. Tiri tesere, saka tiri kutaura tiine background iyo musaikanganwa ngairegere kubuda mukati mepfungwa dzenyu. Ndanichida kuti tiverenge kuna Hebrews chapter 1 pavhesi ya 14. Hebrews chapter 1 pavhesi ya 14 inoti kudiniko? Bhaibheri renyu vamugwada rinoti kudini? Hebrews chapter 1 verse 14 inoti iyo, are they not all ministering spirits sent forth to minister for those who inherit salvation? Okay, saka ngirozi anziko, these are ministering spirits. Handiti, these are ministering beings dzakasikwa naMwari kubatsira vanhu vachazodya nhaka yekumusoro kudenga. Pachisikirwo chadzo ndo objective yakanga ina Mwari pakusikwa kwadzo according to the Bible. Handiti ndizvo here? Yes. But mumubvunzo ndewekutiko ngirozi idzodzi zviri zvisikwa zvakasikwa naMwari, pane pazvinonzi what are their capabilities? Pane zvadzinogona here? Zvakare chimiro tichikombeya nevanhu, musiyano wacho uri papi? Tiri tesere, tanzwisa kamubvunzo. Wonderful. Yes. Vachoto, then Pastor Warari. Ndakuonaiwo zvakare. Alright, saka pane pfungwa yandira kutambanudza ndichibaranidza yenyu yabatwa namufundisi. Na mufundisi vati nyaya iyi yakatanga kuna Satani. And Satani ane nyaya yake yaanoda kudefenda yekuti vakafa haufi zviro kwazvo. Saka Satani anoshandisa ani mustrategy yake yekuda kudefenda iyi nyaya iyi. Alright. Anoshandisa ani. Saka takaenda kuna zvakazarurwa chapter 12 manje. Kubva pavhesi ya 7 tida kuzoenda padefinition yengirozi. Vhesi ya 7 inoti iyo, and war broke out in heaven. Michael and his angels fought with the dragon, and the dragon and his angels fought, but they prevailed not, no a place was found for them in heaven any longer. So the great dragon was cast out, that serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world. He was cast to the earth, and his angels were cast out with him. Now verse E inoconnecta nevhesi yaverengwa yakuna Genesis chapter 3. Nekuti Bible rati that serpent of old. Okay. Zvichireva kuti iri kureferensa kuna Genesis chapter 3. Chapter 3. Pakutsanangura Satani ndobva ati iye Satani ane vatumwa vake, ane ngirozi dzake. And pakutsanangura method inoshandiswa naSatani panapa pavhesi ya 9 iri kuti called the devil and Satan, who deceives the whole world. Alright. Saka weapon inoshandiswa naSatani deception. But amari yaSatani ichitsanangurwa apa ane ngirozi dzake. Oho. Saka zvakakosha mubvunzo wenyu wekubvunza zvengirozi wakakosha, because Satani ane vanhu vaanoshanda navo kana kuti vaakarecruita, vaanoshanda navo. Ngirozi anodzishandisa in his war of deceiving the whole world. Okay. Saka kuti tigone kunzwisisa mashandiro eSatani tinofanira kutanga taanimaska maweapons ake. Ndosaka zvakakosha kunzwisisa mashandiro engirozi. Good. Nekuti ngirozi ndo army yake, ndo yaari kudeploya munyaya yake yekuspreada message yekuti vakafa haufi zviro kwazvo. Alright, thank you so much. Maita henyu vachoto mavhura rimwe gonhi rinotyisa panapa. Handiti ndizvo here? Saka we are moving on. Chinangwa chatiinacho ndechekutiko tinzwisise kuti ngirozi chii, zvakare dzinogonei, dzakasiyana chipapi nevanhu.
pachisikiro apa hatisati tatiko ngirozi dzakanaka here kana kuti ngirozi dzakaipa handiti ndizve ngatingonai pachisikirwo chani chadzo pane here point yamuinayo ya ndine mapoints mavhesi maviri angatibatsira. Wonderful. Rekutanga ndeExodus 23 vhesi ya20. Yes. Inobva yaisa pachena kuti Mwari vanoti panapa, behold I send an angel before thee to keep thee in the way. Yes. Saka kura kuti munhu achifamba muupenyu une ngirozi Yes. inotungamira, Exactly. inokupa mazano ichikudzivirira kubva kune zvakaipa. Tikaenda kuna Isaiah zvakare 63 vhesi ya9 inotibatsira kuti tione pamusoro pemutumwa watabva kutaura uya kuti vatumwa vanomboita basa rei mukati mekufamba pakati pedu. Isaiah 63 vhesi ya9 inotiyo panapa, and an angel, listen to this one, in their affliction he was afflicted, and the angel of his presence saved him. Saka kureva kuti pastor mbira pamugere ipapapo mune angel yamunofamba nayo. Angel iyo yamunofamba nayo yoyo tikaenda kuna Malachi 3 muchanzwa zvonzi pane vakataurirana Jehovha akanzwa zvikanyorwa. Zvinonyorwa nani? Nevatumwa ivavo. Vanonyora with terrible exactness of what would have happened muupenyu hwangu. Sei ini ndafa sezvinongoita kuaccounts. Ledger yangu nemutumwa uya aifamba neni unoisa report yangu apedza basa rake. We don't know kuti anoasainwa here, anodini hatizive. But ndazobata fungo yekuti vachoto vati kune vatumwa vakadzingwa kudenga. Vanani? Vana Satan. All right. Now kana angel iya yepresence yangu yataura na Isaiah 63:9 na Exodus 23:20 ini ndafa yangu maybe asainwa somewhere kana kuti yapuwa mujika we don't know. Ko iya yanga ichindifurira ya diabolos inoenda kupi? This angel knows me. Yasatania. Zvakaipa zvizhinji ndinodavira ndo yanga ichindifurira. Izwi rangu pane kamukomana kanonyepedzera kuva vamugabe kachitaura nezwi ramugabe amene kamakambokaona muchivhiti mukakanzwa kachitaura izwi racho noti ndiva mugabe pavagere. Kana munhu achikwanisa kudaro, what more angels? My good angel can do the same. Rine power iyoyo. So tosiya kuma angels akashata, will they be able to do that? Thank you. Maita henyu. Yes. Vamkwada. Patawerenga kuna Hebrews chapter 1 verse 14. Are they not all ministering spirits? Zviri kutsanangurwa papfungwa iyi kuti ngirozi mweya. Yes. Mweya manje hatigoni kuona. Okay. Asi zvisingari kuti haupo. Saka dziri muchimiro chemweya. All right. Whether dzakanaka kana kuti dzakashata. Saka panga puchitsanangurwa pachinzi pamugere ipapo mune mitono ngirozi dzenyu. Hatigoni kudziona nekuti dziri muchimiro chemweya. Okay. Kana Mwari aine zvimwe zvaazosarudza kuti dziite, ndezvemweya hazvigoni kurambidzwa. Asi chimwe chezvinhu chiri kutsanangurwa pamusoro pengirozi kuti dziri muchimiro chemweya. Dziri muchimiro chemweya. Okay. Tikaverenga pana Hebrews chapter 2 pavhesi ya7 amene kuti inotiwo kudi we are just explaining chimiro chengirozi. Hebrews chapter 2 verse 7. Rekaitangire pa verse 6. Verse 6. But one testified in a certain place saying, what is man that you are mindful of him, or the son of man that you take care of him? You have made him a little lower than the angels. You have crowned him with glory and honor and set him over the works of your hands. Kutaura ipapo. Itibatire. Esi iri kutaura pamusoro pemunhu. Pemunhu. Akasikwa na Mwari. All right. Asi pane fungwa yaburitswa panapa. You have made him a little lower than angels. Zvireva kuti pa order ye creation munhu ari pasi pengirozi. Pane zvimwe zvinhu zvinogonekwa nengirozi zvisingagonekwe nemunhu. Because ngirozi is of a higher order. All right. Saka munhu ane zvaakagone, pane zvinhu zvaakasikwa aina achikwanisa naMwari, asi kune zvaakasikwa asingakwanisi naMwari. But because ngirozi dziri higher than men, kune zvimwe zvinhu zvinoburitswa neshoko raMwari zvinogonekwa kuitwa nengirozi. Chimwe chacho chataurwa napastor kuti ngirozi dziri mufomu yemweya
iri different from the physical form yatinayo iyi. Asi takawerenga mukati meshoko raMwari tinosangana nemaforms akasiyana-siyana anogona kutorwa nengirozi. Inini ndira kungoona ndakungotaura nezve one form kutorwa nengirozi. Handei kuna Exodus chapter 3 pavhesi ya2. Vhesi ya2. Chapter 3 pavhesi ya2. Yes. Tinosangana na Moses. Pane pfungwa iri inobuda ipapo yatira kuti tiverenge. Verse 2. And the angel of the Lord appeared to him in a flame of fire from the midst of the bush. So he looked, and behold, the bush was burning with fire, but the bush was not consumed. Ini kunyange ndakatsamwa zvinengei, kunyange wakaita hasha zvinengei, haukwanisi kubvira moto gwenzi racho risingafuti. It's beyond my capacity. But zviri kunzi panapa ngirozi payakaonekwa, gwenzi raipfuta, but ranga risingatsi. Zvichida kuti ngirozi ine capacity yekuzviratidza in the form of fire. Munhu, you cannot do that because we were made a little lower than angels. Saka ndopfungwa ndira kuti tibate yokuti kuti ngirozi dzine simba pachisikirwo apa hatisi kutaura kuti dzakanaka kana kuti dzakaipa, dzine simba racho. Handiti muri kuona? Yes, thank you so much. Tinogona kuona futi maybe kana mama pedza here vachoto. Ndachida kuenda kuna Okay. All right, thank you. Pastor Warara, I've seen your hand. Yes. Ndakachida kudzokera kuna Revelation chapter 7. Saka vhesi pairi kuti iyo he deceives the whole world. Now we shandise word rekuti deception. Now pane munhu anodeceive, munhu anoshandisa manyebo. All right. Achieve point yake. All right. Zakanzi Bible reshona rinoti kunyengera. Munhu anonyengera kana atomboti iri mbavha iruda kunyengera. Anonyepera kunge mpurisa. Otofeka uniform yechipurisa. Otosvika pamba otonoka. Vana vototi muri kudiwa nemapurisa panze. But asiri mpurisa. Iri mbavha. Saka method inoshandiswa naSatani ndeyekuti haabudi pachena kuti ndini Satani. Nekuti anozviziva kuti akabuda pachena kuti ndini Satani, mese munomutiza. Nekuti vara rekuti Satani rakatotaurwa mukati meshoko raMwari kuti ivara rinoshandisa associated nezvinhu zvakaipa. Saka Satani unoshandisa method yechinyi? Yedeception. Kunyengera. Saka patiri kutaura nyaya yezvinogonekwa nengirozi apa, ngatipindwe nepfungwa yekuti no, Satani unoshandisa zvinogonekwa nengirozi as a means yekunyengera vanhu kuti pfungwa yake iya yekuti vakafa kana haufi zviro kwazvo ienderere mberi. Thank you. Maita henyu ndaona futi zvimwe zvinogonekwa nengirozi zvakanyorwa pana Hebrews chapter 1 pavhesi ya7. Yes. I think zvinotsigira zvamuri kutaura, handindizvere? Pavhesi ya7 inoti iko, and of the angels he saith, who maketh his angels spirits and his ministers a flame of fire. Handiti muri kuona? Dzinogona chisikirwo, dzine simba racho. Hanzi iwo nyange ukagumbuka sei hapana gwenzi nyange une hasha dzinomutsa chigayo ezere haugoni kuti gwenzi ripfuti kana kumira mugwenzi woonekwa semoto. Handiti muri kuona? But hanzi ngirozi yanga iri mugwenzi but gwenzi rakaonekwa richipfuta but risingaita sei risingatsvi. Panapa pari kunzi iko these angels can change into flames of fire. Handiti ndizvo here? Yes, thank you. Tautaura kuchinja kunoita ngirozi. Good, thank you. Vamukwada ndakuona. Handei kuna Exodus 19, kuna Genesis 19. Genesis 19. Tikaverenga verse 19, verse 1, sorry. Tozoverenga neverse 8. Genesis 19 verse 1. Ma-angels, Bible inoisa pachena panapa kuti idzi ingirozi. Tererai munzwe kuti pavakapinda vanga vari ngirozi. Tererai munzwe. And there came two angels to Sodom at evening. And Lot sat in the gate of Sodom, and Lot seeing them rose up to meet them. And he bowed himself with his face toward the ground. Saka Lot akanyatsoona kuti idzi chinyedzi ingirozi havasi vanhu vari pakati pedu. Ndosaka akateta bow down. Saka chimiro chaLoti chokuwira pasi anga asingachiitiri umwe munhu. Sokuziva kwateta Loti kuti baba wake Abrahama chaivo akavati mudhara
imi kana musina ngazi kokuenda ini ndakuenda kuguta iri imi tsvagai kokuenda Alright. ari munhu anga ane karafu kakarimo hako Okay. but aona mutumwa akaziva kuti uchinyi uyu mutumwa asi tererai munzwe mutumwa vamwe chete iva vachionekwa muguta resodhoma kuti vanoonekwa sei handei pana vhesi 6 hanzi vanhu vesodhoma vakauya vakagogodza pamusuwo weimba yaLot ndokubva vatiwo pavhesi ya5 and they called unto Lot and said unto him, where are the men which came in unto thee this night? Saka vanhu vesodhoma vakuona sechinyi sevanhuwo zvavo vari kuona vanhu but idzo dziri ngirozi. Lot aona ngirozi akatodzifugamira. Alright. Saka ngirozi dzinogona kuzviita izvozvo. Okay. Kumira sengirozi dzichotyisa dzogona kuzvidzikamisa dzova somunhu. Ndofunga sekena bhaibheri richitotiko chirangarirai kuitira vaenzi rudo. Hebrews chapter 13 handiti zvere. Let brother continue. Do not forget to entertain strangers, for by so doing some have unwittingly entertained angels. Right. Asi vamwe vasingatozivi vakatoentertaina ngirozi. But Roti achitoenda kutonovaona vari pachivara pamusika paya vakatoti guta rino harina umira mushe waro, uyai mupinde mumba mani mumba mangu. Saka pakuonekwa vanga vari vanhu chaivo handiti ndizvo here, asi dziri ngirozi ndiri here. Saka ngirozi dzine simba dzekuzvishandura kuita vanhu ndiri here, kuita vanhu chaivo. Alright, Wamkwada please, ndingakubate ndiri kuona kuti yes. Ndine point ndandabata Elder Chotopa wangu vachitaura. Yes. Pamutumwa ari mugwenzi. Yes. Kaonekwa richipfuta asi risingatsvi. Pamunoverenga nyaya yacho Moses aona shamisisi akaswedera padhuze achiti regai ndiona kuti chiri kuitika. Ndokubva anzwa achidaidzwa zita rake. Saka raizvo ngirozi unogona kunzwa futi inzwi. Alright. Asi risina munhu wauri kuona ipapo. Hapana munhu wauri kuona kuti uzvu. Asi utonzwa kuti pane ndiri kudedzwa. Saka imwe point yakakosha tinofanira kubata ipapo pamusoro pezvinogonekwa nengirozi. Sekutsanangura kwamaita kwete dzakanaka bedzi. Aiwa. Satani anotoro advantage yekugona izvozvo mubasa rake rekurwisana naMwari. Exactly. I think tichida kuzvibata tizoona kuti ko ngirozi idzi mukugona izvi chii chakazoitika and the implication yazvo nhasi handiti muri kuona. Yes, Pastor Mudzengi une chamuri kutaura. Yes, tinotenda. Ndoda kuti tiverenge panapa kuna 1 John chapter 3 pavhesi ya8. 1 John chapter 3 pavhesi ya8. Shoko raMwari rinoti, he who sins is of the devil. For the devil has sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil. Saka muchaona kuti Satan, first point yatingaenda kuti bate ndeye kuti ingirozi. Akasikwa ari ngirozi. And Mwari havana kusika Satan. But vakasika Lucifer. Okay. Lucifer ndobva azoita Satan zvichibva mumwoyo make. Zvonzi panapa iye ndiye muvambi. Okay. Wechitema. Mwari havasivo vakaunza chitema panyika. But chakabva kunani? Kuna Satan. Toda kuti tiverenge kuna Isaiah chapter 14 pavhesi ya12. Isaiah chapter 14 pavhesi ya12. Inotaura panapa ichiti, how you are fallen from heaven, O Lucifer, son of the morning. How you are cut down to the ground. Saka Mwari haana kusika Satan. Kune vamwe vane pfungwa idzi dzoti Mwari wacho wakambomusikirei Satan iye. Mwari chavakasika ndi Lucifer. But Satan Lucifer asikwa wakasikwa sokusikwa kwatakaitwa isu vanhu. Tiri free
moral agency tine gift of choice yekusarudza zvatinoda saka satani akasarudza nzira yechitema ndokumbira kuti mundibatire pana Ezekiel 28 pana 14 inobudisa pachena kuti chitema chakatotangira munani mungirozi yaiva kudenga yainzi Lucifer yanzi yakadona chakaidonesa chitema masvika here 28 verse 14 verse 14 you were the anointed cherub who covers. I established you. You were on the holy mountain of God. You walked back and forth in the midst of fiery stones. Verse 15. You were perfect in your ways from the day you were created till iniquity was found in you. Thank you very much. Zonzi pano apa Mwari achisika Lucifer. Lucifer was beautiful. Perfect. He was perfect. Everything was good and okay. But akaita problem ye pride. Okay. Akada kuti inini sezvo ndakanaka kudai ndinogona kuita Mwari. Saka waida kutonamatwa. Ndozviri kuna Isaiah kuya kwataverenga. Apa ponzi he was perfect, everything was okay. Then sin kana kuti iniquity started where in his heart. Saka chitema nezvakaipa zvose zvatiri kuona panyika hazvi originate naMwari. But zvinobva kunani? Kuna Satani. Ngirozi iyi. Saka payakadzingwa kudenga yakauya kupi? Paneri no pasi. That's why Revelations 12 yayaverengwa. Yati woe unto you earth. Zvikanzi farai imi vari kudenga nokuti muvengi wenyu wadini? Wakandirwa panyika. Yes. But chemai imi nyika nekuti uyu auya ane hasha anoziva kuti nguva yake chi ipfupi ende akauya nengirozi dzimwe almost a third dzekudenga. Saka ndo dzaanoshanda nadzo idzodzo dzakasarudza kumutevera dzimwe dzakasarudza kusara dziri kudivi raMwari sevanhu isinogonawo kusarudza Jesu kana kusamusarudza. All right, thank you so much. Vachoto. Saka hondo yatsanangurwa iri pakati paMwari naSatani haizi hondo yemapfumo ba. Pakanzi kuna zvakazarwa hondo yakavepo kudenga. Ihondo yekuti anoda kunamatwa ndiani. Okay. Achanamatwa ndiani. Satani unoda kunamatwa, Mwari unoda kunamatwa. Saka Satani mukuda kuti anamatwe anoshandisa chinyi? Kunyengera kuti vanhu vamunamate kunyange vasingazive kuti akanyatsomira sei. Okay. Anodeceiva vanhu kuti vamuwoshipe. Ndo strategy inoshandiswa naSatani. Saka nyaya yese yatiri kudzidza nezvayo pfungwa yedu yatira kuti tiburitse inyaya yedeception. Okay. Pane chimwe chinhu chinogonekwa nengirozi chinokosha because pane pamwe pandakambonzwa zvichinzi kune vamwe vanoona zvimwe zvisingaonekwe nevamwe. Uyu anoona zvakati vamwe havazvioni. Zvinogoneka here nengirozi kuti dzinogona kuapia kune vamwe zvisingaapiye kune vamwe. Takaenda kuna Numbers chapter 22 tinosangana nenyaya yaBharamu. Handeipa verse ya 23. Verse 23 inoti, now the donkey saw the angel of the Lord standing in his way with his sword drawn in his hand, and the donkey turned aside out of the way and went into the field. So Balaam struck the donkey to turn her back onto the way. And the angel of the Lord stood in the narrow path between the vineyard with a wall on his side and a wall on his side. And the donkey saw the angel of the Lord, and she pushed herself against the wall and crushed Balaam's foot against the wall. So he struck her again. Then the angel of the Lord went further and stood in a narrow place that was in no way to turn either right or left. And the donkey saw the angel of the Lord. She lay down under Balaam. So Balaam's anger was aroused, and he struck the donkey with his staff. And the Lord opened the mouth of the donkey. And she said to Balaam, what have I done to you that you have struck me all these 3 times? Then the Lord opened Balaam's eyes, and he saw the angel of the Lord standing in the way with his sword drawn in his hand, and he bowed his head and fell flat on his face. Panyaya apa Balaam akanga aine dhongi rake vachifamba vachienda kumisheni yaasina kunzi aende naMwari. Dhongi ndokubva raona ngirozi. Balaam haana kuona dhongi. Haana kuona ngirozi. Then dhongi ndobva raona ngirozi ndobva ramira. Balaam ndokubva arova dhongi. Zvakaramba zvichiita sekudaro
ndokubva zvasvika palevel rekuti dhongi rakabva rachitaura. Eish. Mushure mekunge dhongi rataura, Bharamu ndokutoita conversation nedhongi. Mwari ndobva vazovhura meso aBharamu ndokuzoona kuti pane mutumwa ari pamberi apa. Saka muri kuona kuti pane zvimwe zvinhu zvisina kujairika zvakaitika. Chekutanga dhongi rakaona ngirozi, Bharamu haana kuriona. Chechitu mhuka yakataura, yakaita maactions asiri common kumhuka. Yakatotaura nekuda the presence of that angel. the presence of that angel. And zvakatozoita kuti Balaam azoona the presence of the angel. Saka zvimwe zvinonzi mashura kana nechizi kwatiri vanhu, kungirozi hazvizi zvinhu zvinoshamisa, zviri musimba radzo kuzvikwanisa. Saka tichikonekta nepfungwa yaburitswa naDr. Mudzengi yaSatani achishandisa deception, it's very easy kuti Satani adeploye maweapons engirozi idzi kudeceive vanhu, nekuti zviri natural kungirozi kuzviratidza kune umwe dzisingaonekwe kune umwe. Zviri natural kungirozi kuti dzizvishandure kuita murazvo wemoto. Zviri natural kungirozi kuti dzingotaura pasina form inoonekwa. Zvinhu izvi zviri natural kungirozi. But kwatiri hatizvikwanisi nekuda kwekuti tiri vanhu, we were made a little lower than angels, sezvataurwa naHebrews chapter 2 verse 7. Thank you. So in other words, tiri kuti iko ngirozi pachisikirwo chadzo, handiti Mwari achiti iko vatumwa vachabetsera vachadya nhaka yekumusoro kudenga. Handiti ndizvo here? Dzine simba rekuzvishandura kuita moto. Dzine simba rekuti iko mumwe angaone asi mumwe ari pasaidi asingatoita sei, asingatooni. Dzine simba rekuti iko panzwi kweizwi asi pasina munhu wauri kuona. Handiti muri kuona kuti izwi riri kubva apa. Handiti dzine simba according to Genesis chapter 19 yaLoti iya, dzakasvika dziri ngirozi asi vakaonekwa vari vanhu. Handiti ndizvo here? But musimba radzo imomu pachisikirwo chadzo ichochi pakazoita imwe yakapanduka according to kuna Ezekiel. Handiti muri kuona? Ndokubva kwaita hondo kumusoro kudenga, Satani ndokudzingirwa pane rino pasi. Saka nemamwe mazwi tiri kuti iko musimba radzo irori asi pane kurashika kwakazoitika imwe ngirozi inonzi Lucifer, ndokuve Satani. Now saka Satani manje akarasika nengirozi dzakatowandawo dziri divi kwake dzaari kushandisa. Saka ngirozi idzodzi ndo inonzi mweya yetsvina, dzichitungamirirwa nemukuru wadzo Satan as the chief demon. Saka ndo mamiriro azvakaita kuti tichirudunura manje, kuti iko vanhu vasachinetseka manje, kuti iko no munozoona moto manje wakumakuva. Hakusi kuti munhu akafa aine shungu ba, handiti ndizvo here? Asi these same angels dziruda kuagiwa kuti munhu akafa haana kunyazofa. Semharidzo yakatanga kunani? Kuna Adam paya, pana Eve paya. Handiti muri kuona? Saka ngazvirege kushamisa kuona panonzi pakapararira makomuredzi akawanda pachuru ichi, pachinzwikwa pari kurira kagitari. Handiti muri kuona? Iwo matopedza makore vanhu vakatovigwa kudhara. Handi varwi vehondo vari kuridza gitare ba. Handiti muri kuona? Asi kune ngirozi dzinogona kuzviita izvozvo. Right, tinotenda chose. Yes. Ndachinakirwa pamamuchitsanangura apa. Yes. ZvaLucifer achipanduka nengirozi dzake yambotsanangurwa naPastor Mudzengi. Yes. Wachiti akaburuka nechitatu 1/3. Vanhu vanofungidzira kuti tungirozi tushoma itwoto. Ndine nyaya ndakamboverenga mubhaibheri yomwe murume akanga ine mweya yetsvina kana kuti madhimoni atitaure nezvakaya, anobvunzwa kuti zita rako ndiwani iwewe? Akati ndinonzi Legion. Ndakatarisa inzwi iri mudictionary kuti rinorevei rekuti legion. Vanotsanangura vanoti legion zvinoreva kuti a military force from a number 3,000 to 5,000. Saka zviri kungotsanangura papfungwa indi zvekuti madhimoni anga ari pamurume uya tisingatsananguri anga ari kumwoba aitangira pa 3,000 kusvikira pa 5,000.
saka iye ari one iye ari one zvinotoreva kuti iko kutoshaya kwekuenda ari kutotsinyikidzana kutsokodzerana pamunhu one. Alright. saka pari kutsanangurwa pamusoro pehondo yatiri kurwa nemadhimoni kana kuti ngirozi dzakarashi idzi haizi hondo yekutamba nayo baya kuti mungangoti ane tungirozi tushoma shoma kwaakapanduka natwo. Anogona kugara munhu wese kana ukagarika. Saka tinofanira kuziva kuti yakakura hondo iyi, tinofanira kubatsirwa naMwari kuti igone kuikunda. Alright, thank you so much. Vamudzengi, Pastor Warari, mane kanguwa. Musati mataura. Thank you so much. Yes. Tikadzokera pana Genesis chapter 3 paya. Satan wakapinda munyoka. Nyoka ikatanga kutaura. Kureva kuti the first medium inyoka. Svikiro rokutanga inyoka. Saka ukanzwa kuti anosvikirwa. Satan unogona kutosvikira vanosvikirika vaya. Anosvikirwa pachivanhu anonzi ihomwe. Ihomwe yanhingi. Homwe yekutanga yanga iri nyoka. Dhongi taverengerwa panyaya yaBalamu. Vanhu rakatanga kudii? Kutaura. Kureva kuti ngirozi yaMwari inogona futi sekudzidzisa kwatatiita kuti isutse kana kusvika padhongi rotanga kudii? Kutaura mabasa engirozi. But isu sevanhu tikaona munhu ava kutaura achifamba sezvaiita sekuru vakafa kare vachitaura nenzwi ravo nemo tobva toti sekuru vamuka. Kandi ndiSatani ari kuramba achimaketa nhema dzaakatanga nadzo kubva kwokutanga. Saka it's an old lie yekuti munhu haafi zviro kwazvo. And Satan nengirozi dzake, it's one of their main strategy yekuramba vachipusha idea iyoyo, and vanoishandisa kuvanhu vose vachoto vakataura kuti zvirimo muzvitendero zvose zvizhinji zvokutoti vanhu vose vanobhilivha kuti kana ukafa hauna kunyatsokufa. Pamwe wachinja adresi wava kurarama kune imwe nzvimbo pauri kuona vaya vanorarama. Yet it's a lie. Alright. And inofanirwa kudiridzirwa lai iyoyi. Anditi muri kuona nemabasa iwaya anenge achiitwa. Saka ngazvirege kukushamisai kuti iko munhu anoti titi negotsi. Anditi muri kuona monzwa akutaura kuti iko muna kundiiga zvakanaka. Anditi muri kuona. Saka todini toita sei? Because kurwara kwekutanga ndikwekuti iko imona mwana wenyu anonzi Francis adonha negotsi akujova, mopfugama motanga kuombera muchiti ndimi ani. Satani anobva aona kuti right dzadhanyangika pfungwa dziya. Ndo pamunotanga kuudzwa unzi hamuna kundiviga zvakaita sei otanga kutaura nemwana wenyu nezwi remwana wenyu chaiye uya akaenda kuhondo muna 1972. Anditi muri kuona ndivigei zvakanaka. Munogarepi? Wakavigwa papi? Tozoenda mangwana, tinosumuka, toenda rini? Ende munotonotungamirwa mosvika ipapo muchichera mabhonzo emunhu. Ngazvirege kukushamisai. Tiritezera vana vaMwari. Handi munhu akafa adedza vapenyu kuti avigwe zvakanaka. Nekuti panofa vanhu Satani anozviziva, anozviona. Anoziva pakavigwa nhingi, anoziva sekuru vakwe iwewe. Anovaziva nezwi ravo, anoriziva. Kana vaika mhina, anozviziva. Zvese izvozvo anazvo ende anogona kuzviteedzera. Saka ngazvirege kushamisa. Yes, ende. Saka pane vhesi randoda kuti ndiverenge. Riri kuna vaEfeso chapter 6 verse 12. Inoti, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of the age, against the spiritual host of wickedness in heavenly places. Saka zvichireva kuti Satan is actually very real, and madhimoni aya ane simba. But takuita case study. Kuchikoro takadzidza case study. Tarakumbonyatsoona pakashanda Satani mubhaibheri. And tarakuona kuti Satani akashandisa nzira dzipi. Nekuti zvinotibatsira kuti tinzwisise nyaya idzi. Saka handi pana Job chapter 1. Saka pana Job tinosangana naSatani achitaurirana naMwari. Panotomensheniwa kushanda kwaSatani.
dzimwe nguva mungabva mati satani tinomupomera nhema haaziviwo mashandiro ake. Regai tiende pana Jobho chapter 1. Saka pana Jobho chapter 1 tinosangana naMwari vachitaurirana naSatani vachinzi hauna wacherechedza here muranda wangu Jobho. Then ndobva zvanzi makamukomberedza makamuita sei. Isusu yatiri kunyatsoda chapter 2 verse ya 2. And then the Lord said to Satan, tikuda pavhesi ya 9. So chapter 1 verse 9. So Satan answered the Lord and said, does Job fear nothing? Have you not made a hedge around him, around his household, and around all that he has on every side? You have blessed the work of his hands and his possessions, but now stretch forth your hand and touch all that he has, and he will surely curse you. Verse 12, Satan anopuwa permission. And the Lord said to Satan, behold, all that he has is in your power, only do not lay a hand on his person. So Satan went forth from the presence of the Lord. After that, takuona kushanda kwa Satan. Verse 14, mutumwa anouya kuna Job. Verse 15, and the Sabeans raided them and took them away. Indeed, they have killed all the servants with the edge of the sword. Verse 16, while you were speaking, another also came. The fire of God came from heaven and burned up the sheep and the servants and consumed them. Whilst he was also speaking, the Chaldeans formed 3 bands and raided the camels and took everything. Takawerenga Job chapter 1 yese. Mufana kuzonoiverenga. Tinoona kushanda kwa Satan. Okay. But sekutaurirwa kwataitwa, Satan anoshanda nengirozi dzake. Ngirozi dzake dzakaita mufomu yevanhu. Dzakaataka vanhu vaJob. Dzimwe dzacho dzakachinja kuita moto. Dzakauya dzakapisa zvifuwo zvaJob. Dzimwe dzacho dzakakonzeresa kurwara even kwaJob. Kutoita maronda kwaJob. Saka kana tichiti maprincipalities anoshanda, Satani une simba raainaro raanoshandisa kurwisa vanhu. Saka in other words, da kupa muenzaniso wakakosha waticha. Kana ticha achishanda muhurumende, basa rakapera, achidzidzisa maths, akaenda kumba kwake, anokwanisa kutovhura chikoro akatodzidzisa vanhu maths, nekuti maths dziri mahari. Saka tiri kuti maabilities aya anoshandiswa naSatani akashandisira Jobho ari mungirozi, zvinogonekwa nengirozi. Saka paye patinozochirarama sevanhu vatema, patinozonzwa kunzi hama yedu yaita chipoko semuenzaniso, chipoko chiri kubvirapo gwenzi harisi kupfuta, Bhaibheri shoko raMwari ratiudza kuti ngirozi dzinozvigona idzodzo. Patinozonza uyu une chikwambo uyu, gudo rakauya pamusha rakareva mari yeroora. Rakasvikobhara 4 rakatoita zvarinoita. Ngirozi dzinokwanisa izvozvo nekuti zvakaitika kuna Balamu. Tozonzonza auya une mheni, mheni inorova. Pana Jobho chii chakaitika? Moto wakabva kudenga wakauya wakapisa zvinhu. Ingirozi dzinozvigona izvozvo. Saka tiri kuti zvese zvatinoona zvese kushanda kwemweya yetsvina. Ende agenda yake, point yataurwa namufundisi, ari kuda kuparidza pfungwa yekuti vakafa vane chavanoziva. Saka zvese izvi is part of a grand strategy yekudhisiva vanhu. Okay, but ndachida kuti tibate mubvunzo uyu wekutiko masimba erima anobhenefiteiko kana vanhu vakatenda kuti vakafa havana kunyazofa? Benefit yazvo iri papi? Ndachida kuti muzobata mubvunzo uyoyo, but not now. Tirite sere, Pastor Warari, do you have anything? Yeah, ndachida kungoisa pachena pfungwa inotiyo. Yes, musakangana mubvunzo wenyu, Pastor. Ndada kuenda kupfungwa iri kuna Isaiah chapter 8, verse ya 19 na 20. And when they shall say unto you, seek unto them that have familiar spirits. Ndoda wedro kuti familiar spirits. Okay. Kuti munhu angauya achiti ndiri mudzimu wekwedu isu kwahwarari kwamwoyo, haagoni kuuya achiti ndiri soko ndiri vhudzi jena. Alright. Nekuti anoziva kuti kwedu mutupo uyu hatina. Okay. Ndiwana mbuya nanasekuru. Saka akatouya anototaura mutupo wekwedu wokwamwoyo. Uri familiar. Okay. Saka anoti ndiri sekuru venyu vanhingi. It's a familiar. Ndozvotogwa naIsaiah pano. Seek unto them that have familiar spirits, and unto wizards that peep and that matter. Should not a people seek unto their God for the living to the dead?
to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, there is no light in them. Yes. Chiedza hamuna. Kana vanhu vari kunobvunzira vakafa pamusoro pevapenyu. Chiedza hapana. Chiedza hapana. Thank you. Maita enyu. Pastor Mkwada, then Pastor Mudzengi, as we wind down to a close. Thank you. Nachida kupindura mubvunzo wenyu wamabvunza kuti Satani ichi chaanobenefita kana aita kuti vanhu vatende kuti wakafa wana kunyatsofa. Sekutsanangura kwaita Pastor Mudzengi kuti patanga nyaya iyi kudenga Lucifer achizopanduka kueSatani changa achitsvaga kuitwa kunamatwa. All right. Saka atadza kunamatwa kudenga akutsvaga kunamatwa panyika nevanhu vakasikwa naMwari. Saka imwe nzira iri yeshuwa yekunamatwa kwaSatani mukati mepasi rino ndezvine chekuita newakafa. Okay. Saka mukaona kana kuina vanhu vanotenda kuti wakafa wane zvavanoziva kana kuti vanochengetwa newakafa, izvozvo zvine chekuita nekunamata Satani. Zvine chekuita nekurova makuwa kana kuti zvingaitwa zvichiitwa kuti zviri kuitirwa vanhu vakafa. Ivo vari kunzi havana zvavanoziva sekudza kwatakaita uye sekutsanangura kwatiri kuita nhasi mabasa engirozi dzaSatani. Saka izvozvo zvese kutori kunamatwa kwaSatani mukati mepasi rino. Ndofunga pamwe ndo saka Paul achinyora paya paanoti handiri kuti mushayiwe kuziva pamusoro pawakafa. Hakuzi ngori kuti bedzi zvitibatsire pamusoro pekuchema, asi even nezvekutoita nezvekutaura kana muchinge mafirwa. Makamboona kuti vanhu vakafirwa hama yavo yaita zvekupondwa, wanochema wachitaura kuti zvirwire hondo dzako. Usangonyarara yeisaka zvatinogona kuita. Saka zvese izvozvo pazviri kuitwa unotori kunamatwa kwaSatani. Pane mbuya wakati iko kumapurisa vabhadharwa. Vari kutaura paguwa. Kumapurisa vabhadharwa. Kumakoti zvaramba. Asi irwa mwanangu. Irwa wega. Handiti muri kuona Satani uchiwana mukana pakati. Satani uchiwana mukana manje panzi iri. Ende ndiye anoenda kunofuruvusha uya akaponda futi. Handiti muri kuona. Hameno zvaakuona achiona. Handiti ndizvere. Ende vanhu kana vapindwa nezvakadaro, zvavabata zvakadaro, vafuruvhuchwa naSatani, danga razunguzwa, kazhinji vanhu havaendi kuna Mwari. Vanoenda kuvanhu. Vanhu vaya vari kusutswa nengirozi dzavarova futi. Handiti muri kuona vachida unoudzwa zano. So afanira kurohwa nemupurisa utizira kumusoja. Unosvikorohwa futi. Handiti muri kuona. Nekuti hurumende imwe chete. Pastor Mudzengi please. Ndakona Dr. Choda raiswa hapa. 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Verse 20. Rather the things which the Gentiles sacrifice, they sacrifice to Gentile, not to God. And I do not want you to have fellowship with demons. Saka tira kuti kutsigira fungo yanga ichiburitswa na mufundisi yekuti Satani ananga achida kunamatwa. Saka zvese zvezva pazvinenge zvichiitwa munenge muchipira kumadhimoni, munenge muchitomunamata. Chinenge chichingoitika ndechoti makadhisivhwa. Muri kufunga kuti muri kunamata hama yenyu, asi pachokwadi muri kunamata madhimoni. Okay. Kutaurwa neBhayibheri. All right, thank you. Dr. Mudzengi, I think nanchida kuti iko mundibatsire Dr. Mudzengi kuti iko but tichiti wakafa havana chavanoziva. Bhaibheri raisa pachena kuti kubata kwengirozi dzakawa naSatani dzichitungamirirwa naSatani wacho. Handiti muri kuona. But kune mumwe Sauro akamboenda kun'anga. Kukaonekwa munhu akafa achitotaura. Ameno imboti batsirai kuti iko zviite nani. Pozodziko pane umwe munhu mupfume akafa, neumwe akanga ari murombo akafa, mumwe akanoiswa kurudyi, ameno tanga tichida kuti mutibatsire so that vanhu vasare vari clear because zviri kutaurwa mukati meshoko raMwari, then topedzera ipapo. Yes. Okay, tinotenda. Isu sevanhu tinofanira kutenda zvinenge zvataurwa naMwari. Exactly. Nekuti ndo chokwadi. Zvese zvimwe kana Mwari akati kana wafa zviro kwazvo, you shall surely die. It means you are going to surely die. Saka pakazonzi Sauro wakainda kune umwe muroyi.
that which of Endo. Uh-huh. Achida kunoti ndimutsire wani Samuel. Samuel. Zvakutobuda pachena kuti haasi Mwari anomutsa uyu. All right. But ndi Satan ari kushandisa deception yekuti ndinogona kumutsa akafa akapa mazano Kune kuvapenyu. Yes. Chakatopusha Saul kuti ainde. Zvinonzi nokuda kwekutadza kwake Mwari vava vasingachakommunicate naye. Ehope kana nemuono. Okay. Pasisina any way yekutaura naMwari. Akafuratira. Saka akuchinotsvaka n'anga nevaroyi. Ende uyu n'anga iyi payakaudzwa kuti Saul ari kuda kuti auye kuti umubetsere akatoti haasi kuda kuzondiuraya here. Nekuti aitombova neprogram Saul yekuuraya vanhu vakadai mamedium Esau. Kanzi aiwa shuwa ari kuda kutodii. And this time aruda kundiso. Kureva kuti Saul paakaenda uko anga atobva kuna Mwari. Anga afuratira Mwari. Anga abva muchiedza. Saka anga orarama murima. Saka ava kunotsvaka masimba erima aSatani. Saka munoti here, saka zvese zvakaitika Sauro abva pana Mwari, Mwari asataure naye, akubatsirwa kun'anga, zvazvisina Mwari mukati. Zvazvisina Mwari mukati. Saka kana zvichinzi pane kamudhara kakaonekwa kachisumuka kachiita sei, zvese Mwari akaasimo muprogramu yacho iyoyo. Saka anything is possible. Handiti muri kuona. Saka ipapapo pangwarirei kana muchiverenga nyaya yaSauro paakaenda kun'anga yepaEndo. The other thing which I also wanted to say, especially panyaya yaRazaro, unonzi wakazofa kubva azomutswa akaendeswa kupi? Kudenga. Uya mupfumi ndokumutswa akaendeswa kupi? Jesu ari kudzidzisa nemufananidzo, a parable. And you cannot build doctrine on a parable. All right. Zvinonzi parable, it's an earthly story with a heavenly meaning. Chinotsvakwa paparable, it's one truth, not kuti zvimwe zvose zviri mairi. If you turn every parable into a doctrine, then panobva patoita problem. Even vanodzidza bhaibheri vanotopuwa caution iyoyo kuti don't make doctrine from parables. Chakaipira deception yaSatan ndeichi. Kana uri deceived, you don't know kuti I am deceived. Wakafanana nemunhu akarara. Hauzvizi kuti wakarara. Unozozviona wamuka. Kuti ndakarara. Deception panoshandiswa secounterfeit. Hakuna anoita counterfeit $11 bill. Unotoita 10 iriko. The counterfeit is close to the what? To the original. To the real thing. That's how you are deceived. Okay. Pakatonziwo 10 pa $10 yachona zvese zvakatofanana, but kana ukasatarisisa, then you are what? You are deceived. You are deceived. Kana pachinzi Satan ndi antikristu. Anti hazvirevi kuti against. All right. Zvinoreva kuti in place of. Okay. Kana kuti in substitution of. Okay. Kureva kuti Satan, he is not fighting against God, but he wants to take the place of God. Anoda kusabhura Mwari, otora nzvimbo yake. So that ndo target yake. All right. So that he deceives you. Iwo uchimunamata uchifunga kuti ndiani? Ndi Mwari, yet he is not God. Okay. Antichrist hazvirevi fighting against Christ, but it actually means in place of Christ, in substitution of. So he wants anoda kusabhura Jesu mugame, iye opinda. All right. Otamba panzvimbo yaJesu. Saka anongopfeka mashutazi anenge but asiri hunge asi izvo zvisiri. Anditi muri kuona. As we close, Dr. Choto, yes. So pane zvanga zvitaurwa zvaSauro, pane vhesi randoda kuti vanhu vanozonoverenga 1 vaKoronike chapter 10
pavhesi ya13 rinotitsanangurira kuti zvino Saul so died for the unfaithfulness which he had committed against the Lord, because he did not keep the word of the Lord, and also because he consulted the medium for guidance. Saka vhesi iri rinotoburitsa pachena kuti akanga abuda muprogramu yaMwari. So zvinotourayisa zvekugumirwa kusvikira waenda kun'anga. Hazvifadzi Mwari. Alright. Okay. Pane vhesi yatsanangurwa napastor pana Isaiah chapter 8 vhesi ya19. Mwari haafari kana tichinokonzauta nevakafa, because the moment yatinotanga kuita zvevakafa taamuteritori yaSatani and tadhisivhwa, tanyengerwa sezvanga zvichitaurwa na Dr. Mudzengi. But ndachida kuti pakupedzisira ndiende pana Luke chapter 6, Luke chapter the parable of the rich man and Lazarus yanga ichitsanangurwa. Muchaona kuti zvoni kana takacherechedza inowanika pana Luke chapter 16 kubva pavhesi ya19. Statement inototanga ichiti there was a certain rich man who was clothed in purple and fine linen and fed sumptuously every day. There was a certain, kutoratidza kuti inzira yekudzidzisa parable. Jesu haasi kutaura zvinhu zvakaitika ba, ari kushandisa mufananidzo. But makawerenga nyaya iyi, vanhu vanoita mistake yekuti vanofunga kuti mupfumi uya Lazaro paakafa akaenda kudenga. Bhaibheri hariti akaenda kudenga ba. Takaenda pavhesi ya22 inoti iyo, so it was that the beggar died and was carried by the angels to Abraham's bosom. Chifuva cha Abraham. And takaenda kuna John chapter 13 pavhesi ya21 tinotsanangurwa nezvaJohn mudzidzi aidikanwa naJesu, airara pachifuva chaJesu. The bosom yaireva closeness, yekuti unodikanwa. Saka pfungwa iri kuedza kuburitswa apa ndiye kudai so, ndiye kuti Lazaro paairarama panyika pano achishorwa achiita seasina chikafu chaaidya, zvaita sekunge akashoreka. But iye chaiye ndiye anodikanwa naAbhurahamu, ndiye ari padhuze nechifuva chaAbhurahamu. Sei zvaidaro? MumaJudha pfungwa yaAbhurahamu yaikosha. MaJudha vaizviona sekunge ivo vari padhuze chaizvo naAbhurahamu. Vaitoti isusu takasiyana nevahedheni ava nekuti isusu tiri vana vaAbhurahamu. Pane pfungwa inotaurwa naLuke chapter 3 pavhesi ya8 John the Baptist anoti, therefore bear fruits worth of repentance, and do not say again to yourselves, we have Abraham as our father. For I say to you that God is able to rise up children to Abraham from these stones. So this parable was a rebuke to the Jewish mindset. Yekufunga kuti the way they live their lives panyika pano haina basa. Vanosevhwa nekuti vane connection, ethnic connection to Abraham. Europa. Pobva panza vanhu vanodikanwa naAbhurahamu ndo avo vamuri kushora, avo vamuri kutanala vasina basa ava. Ndo zvanzi nevhesi, Mwari unogona kumutsa vana vaAbhurahamu kubva kumatombo ava. In other words, John waisareva matombo, waireva mahedheni, vanhu vakashoreka. Saka teaching yeparable yarich man and Lazarus haisi kutaura the state of the dead, aiwa, iri kutaura kune vapenyu kuti imimi vanhu imimi muri kuve false sense of security kuti muri wana waAbhurahamu, yet mararamiro amuri kuita aya haaziriwo mararamiro anotarisirwa kuvana vaAbhurahamu. Even kuna John chapter 8 Jesu anotoiburitsa pfungwa kuti imi muri vana pavhesi 44 muri vana vadiabhorosi, nekuda kwekuti maitiro enyu haazi maitiro aAbhurahamu. Dai maive vana vaAbhurahamu maita zvinodiwa naAbhurahamu. So this was a moral teaching to rebuke mararamiro aiitwa nevanhu vaizviti ndevaAbhurahamu yeti vasingatedzere pana Abhurahamu. Ende takacherechedza paparable ipapo, vhesi haitaure pamusoro pesoul kana spirit. Zvinonzi the angels took Lazarus. Dai se vanhu vanoverenga this chapter vachiminamisa vanoti mweya waLazaro wakaenda kudenga. Bhaibheri hariti mweya waLazaro kana kuti kudenga, rinoti and the angels took. Dai zvaiitika literally, taiti kana munhu achifa taitodziwo ngirozi dzaitouya dzototora mutumbi dzotoenda nadzo pachipfuva chaAbhurahamu. But zvinoitika here literally? Aiwa, hazviitike literally. So this was a parable, sezvatinangurwa naDr. Mudzengi kuti maparables mufananidzo uri kuda kudzidzisa pfungwa.
saka isusu takatora maparables literally tarasa nyaya. Okay. Thank you so much. Ndichakumbira Pastor Pastor Mukwada vati vharire maybe kuti tati kudii. Zvatatsanangura mukati mechidzidzo chanhasi kuti Mwari akasika ngirozi dziri muchimiro chemweya asi dzinogona kuita zvakasiyana-siyana. Alright. Asi pangirozi apa, ngirozi imwe yainzi Lucifer yakazotadza ikaita Satani. Ndokubva adzingwa kudenga aine 1/3 yedzimwe ngirozi dziya. Saka ndo ari kunzi madhimoni. Ari kushandisa zviya zvinogonekwa kuitwa nengirozi dzakanaka. Asi wakushandisawo masimba iwayo pachisikirwo chadzo kuti wanyengedzere vanhu mukati mwepasi rino kuti wanamate Satani. Ende imwe nzira yacho kuita sekuti wakafa wane zvawanoziva kandi wane zvawanogona kuita. Saka ndingangoti nepapfupi ndo zvatatsanangura nikudzidza mukati mechidzo chedu chanhasi. Okay, tinoda kutenda chose. Saka ngazvirege kukushamisai kuti ko pari kunzi pakafira vanhu vakawanda pane rimwe guva riri kubuda ropa riri fresh. Ngazvirege kukushamisai kuti gudo rakasvikobhara 4 rikati mari dzedu tiri kudzida nhasi. Handiti muri kuona. Ngazvirege kukushamisai kuti pane pamabhiriji panonziko panoonekwa kamunhu. Handiti muri kuona. Ngazvirege kukushamisai izvozvo nekuti ngirozi pachisikirwo chadzo dzinozvigona kuzviita according to what the Bible has said. But Satan nemweya yetsvina vari nehondo yavo yekuda kuti mutende kuti vakafa vanokwanisa kubetsera vapenyu. Mukuedza kuda kufadza vakafa, kubika madoro ekufadza vakafa, kutsvaga rubatsiro kubva kune vakafa, vazhinji tapfugama paaritari yemweya yetsvina. Ndo chinangwa chinenge chiripo. Mwari dai anga atibatsira, atitungamirira, atiitira zvakanaka. Ngatiwanei nguva yekunamata tonamatirwa naPastor Warari patiri kuvhara chidzidzo chedu. Baba vari kudenga, toda kukutendai nechidzidzo chakasimba chakanaka zvakadai chamatiisira pachena kuti pane maresources mazhinji atingashambadza tichishambadza nekuda kwevakafa. Dzimwe nguva maresources aya hatina kuashandisa vari vapenyu. Zvinoonekwa kakawanda Mwari kuti zvinoshambadzwa parufu nezvinoiswa muguva nerunako gwazvo zvakanakisa kupfuura zvakaitirwa munhu ari mupenyu. Tibetserei Mwari nechidzidzo ichi kuti maresources ese zvataona muna Deuteronomy 26 nhasi uno muzuva ari kuverenga chapter imwe neimwe verse 14 yatiisira pachena Mwari kuti tisapedza maresources edu tichiisa kune kuchema in mourning, tichaisa maresources mazhinji nokuda kwevakafa. Mwari betserai vana venyu avo vakutotengesa danga rose remombe nekuda kwevakafa. Pane ivavo vakuda kuita zvakati nokuti watumwa kuenda Mozambique nekuti kuna tete vakarovogwa, zvinhu zvavo hazvina kutogwa kubva Mozambique. Mwari tinoshuva, betserai mhuri iyo. Haisi kuziva kuti yoita sei yaperegwa iko zvino nezvingataurwa nemweya yakaipa nekwavaenda Mwari kunotsvaga mhinduro kuna dhiabhori kuti vapiwe zvavangaita ari akagadzira zvinhu izvi. Mwari betserai vana venyu kuti mukati mekuchengeteka tive tinochengeteka mukati meshoko renyu. Shoko redu guru Mwari ndorokuti rodai mungapavo rugare kune vese vakafirwa nenzira dzisina kutsarukana. Vapevo runyararo, vapevo kuendeka kweupenyu, mugonyaradza vese vangadaro vakapara mhaka dzokuuraya dzisina kunaka nekuita mhosva dzokuponda. Mwari nayo vaitirevo nyasha, muvapevo zororo remweya yavo, mugovaregerera kana vangatsvaka chiso chenyu. Chishuwo chedu kuti pedze chidzidzo ichi umwe munhu ane hope netariro yekuti handingahli vakafa, handingahli zvinotagwa nemweya yakaipa nokuti Mwari muneni. Ndo chidzidzo chenyu nengirozi yamuchatituma kufamba nesu kuenda mberi kwedu nokutitungamirira. Isaya oti uchanzwa sure kwako izwi richikuudza kuti enda kuruboshwe enda kurudyi, nemhaka yekuti anotitungamira mune zvakanaka. Tatenda Mwari wedu nechidzidzo ichi, rumbidzwai kudzwai nekusingaperi peri muzita ramambo Jesu. Amen. Amen. Tinotenda chose. Nyenyedzi yapiwa wafambi
sekutungamira zvampupurizo zvisingazodzimi kujeka kwangu kunotipenyera ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo ndipe mazviyo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri ndinofamba naro rinditseure nezvakaipa mwenje weruponeso munedima kundipangidza nzira kudenga ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri mwenje weupenyu usingagumi newakanaka rindiratidze rujeko rwaJesu rindionese mbiri kudenga ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo